Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipi mukudasi tsadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupeka timu yangu basa tapina pane zviri kupisa vanhasi mokopa yoshi bata subscribe so that zvichiyamusare pane zvinenge zvichiitika zvichipisa pasoko TV anditi kwete kuti uchipinda so vanhu vese vanopfugama ukotama so munhu waMwari apinda vanhu vonzi tarisai pasi munhu waMwari anozo mozosimudza zviso kana akwira pastage kwakupfugama so ndakazviitwa musi wandakaenda kwaMakandiwa kekupesera ndakaenda koko neshamwari yangu zvikanzi pfugama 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 ndobva ndamboramba ndakamira tokutarisa chechi yese ndikaona kuti yapfugama ndikafira kuti pamwe ndini ndakarasika ndingopfugama nevangu handina kutora chokwadi hani zvakaitika kudhara ndandauza chokwadi here patsabhalo ndikanyepere vanhu kuti ndakaramba ndakamira ndakambora pandakamira bichani pandakaona kuti vanhu vese vapfugama ndakaona kuti hazvichaita ndobva mwoyo wangu warwadza mweya mutsvene akati hapana shamwari pano usadzoke. At that time the Lord had not called me. I knew nothing about the gospel, but I felt so bitter inside me. Why are they forcing people to bow down to a mortal man? Kwete kuti uchipinda so vanhu vese vanopfugama ukotama so munhu waMwari apinda vanhu vonzi tarisai pasi munhu waMwari anozo mozosimudza zviso kana akwira pastage kwakupfugama so ndakazviitwa musi wandakaenda kwaMakandiwa kekupesera ndakaenda koko neshamwari yangu zvikanzi pfugama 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 ndobva ndamboramba ndakamira tokutarisa chechi yese ndikaona kuti yapfugama ndikafira kuti pamwe ndini ndakarasika ndingopfugama nevangu handina kutora chokwadi hani zvakaitika kudhara ndandauza chokwadi here patsabhalo ndikanyepere vanhu kuti ndakaramba ndakamira ndakambora pandakamira bichani pandakaona kuti vanhu vese vapfugama ndakaona kuti hazvichaita ndobva mwoyo wangu warwadza mweya mutsvene akati hapana shamwari pano usadzoke. At that time the Lord had not called me. I knew nothing about the gospel, but I felt so bitter inside me. Why are they forcing people to bow down to a mortal man? Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau Peshona kwete chindau Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama.